Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 21 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano yakamira sekudai so: ndainge ndimbori neumwe mukadzi uyo wandainge ndichidanana naye. Nemukadzi uyu takazorambana nekuda kwekuti patakatanga kudanana ndainge ndiine 19 iye ainge aine 27. Saka vabereki vangu pavakazozviziva vakati age difference hazviite. Akabva achizoti kwandiri ngatitizei munyika tiende kuBotswana kwainge kuina sisi vake. Ndikabva ndati kuBotswana handisati ndava kuda kubuda muZimbabwe. Ndokubva achizoenda kuBotswana. Aenda kuBotswana mukoma ndakagara 19-20 years. Ndava kuda kubata 21 ndobva ndakabva ndachizoya kunoku kuSouth Africa. Ndatova almost a year. Iro rinogore ndiro rinenge riri rekutanga kubva zvandakauya kuno kuSouth Africa. Saka ndakati ndauya kunoku after about a week ndopa akazozviziva kuti ndainge ndava muJoni. Akabva achizotsvaka mafoni numbers angu akamashayiwa, akamanyimwa naamai vangu. Then ndokubva achizonditsvaka kuFacebook. Anditsvaka kuFacebook akabva achizotanga kundituka akanditi sei ndainge ndava kusakuona pamafriends angu, because patakarambana ndakaona ava kutanga kuposta mapictures eumwe murume. Ndokubva ndaona kuti zvinokwanisa kuzokonzeresa pain mumwoyo mangu. Ndakabva ndachizomubvisa pamafriends angu. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndakakubvisa pamafriends angu because ndakaona kuti zvinokonzeresa iwe pachezvako watoita move on. Ende kuzvirwadzisa ndainge ndisingadi kuramba ndichizvirwadzisa. Akatanga kundituka akanditi uripi izvezvizvi. Saka ndakamunyepera ndikabva ndati ndiri kuShabani. Akabva achizonditi uri kuShabani, hapana kana problem. Zvauri kuShabani ngatimboita mavideo calls. Ndakaramba kuita video call naye because ndainge ndichitya kuti anokwanisa kuzonditi tione kuti uripi. Apa ndainge nditori kubasa. Saka akabva achizondikumbira mafoni numbers angu epaWhatsApp. Andikumbira mafoni numbers epaWhatsApp. Mukomana ndokubva tachizotanga kutaura paWhatsApp. Akanditi mapictures ako ose ndakarasa, handisisina kana 1, nditorerewo selfie. Saka ndakatora selfie mukoma. Mushure mekunge ndatora selfie tikatanga kuzotukana because akanditi saka all this time waindinyepera kuti uri kuZimbabwe apa uri muSouth Africa. Apa iye she is married. Ainge achida kuti tirambe tichingodanana. Ndikati inzwaka hazviitika kuti ndirambe ndichidanana newe apa uine murume. So akabva achizotanga kundituka. Akandituka kuWhatsApp. Ndokubva anditi tichaona kuti akangwara ndiani. Saka handina kunyanyisa kuzviisa mumusoro panguva yacho iyoyo. Then ndo pandakabva ndachizodzingwa basa. After about 2 weeks, fortnight yakati chinonopera, ndokubva ndatomiswa basa nemurungu. Murungu akatonditi basa rako rapera shamari. Ndokubva ndati ndichawana rimwe basa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri kungotambudzika. Saka ndine vamwe madzibaba vakandibatsira. Dambudziko riripo, mari iri kudiwa namadzibaba, ina handikwanisi kuti ndinge ndichiiwana nekuti mari yacho yakawandisa mukoma. Vainge vakati vari kuda 3.5 yekuti vange vachindibatsira because hanzi mukadzi uyu akandigangira. Saka advice yandiri kuda kubva kwamuri nekubva kune vedare renyu, zvandakaganyirwa nemukadzi uyu, iye pandakapedzera kutaura naye akangoseka because ndakamufonera ndikati naiwe ko zvauri kunzi wakandisungira chiraramo changu ichokwadi here? Akangoseka akatumidzira kaemoji kemunhu ainge ari confused. Ndakabva ndachizoti saka uri kudei kwandiri? Akabva anditi ndiri kuda marriage. Ndokubva ati kikikiki, kana wava kuda kuita mari uchandikumbira ruregerero. Obva wachizonditumidzira mari. Ndobva kuno kuBotswana. Ndakamubvunza kuti zvauine pamuviri right now ane nhumbu, tinozozvifambisa sei? Akati unongoita step father ita nekukasika
uchagumisidzira wava nemunyama usingazogezeki, akaseka. Saka ndodii? Iye ari kuti kana ndava kuda ndikamutumidzira mari, zvinhu zvangu zvose zvinobva zvachizosununguka. Akati tsvaka pekugara pakanaka, ndichauya ikoko toshanda tiri pamwe chete. Saka age difference ndo yakarambwa nevabereki vangu. Zvinoitawo here? Mukoma, ndikudawo advice kubva kwamuri. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndo age difference iripo, vanga vachiti 21 ne 28 ndizvozvo. Hanzi vabereki vangu vari kuramba kuti age gap yanyanyisa. Apa anoita zvekushandisa futi mushonga mukadzi wacho, apa vakasungirwa chiraramo chavo. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimakadii zvenyu, please post my story. Ndiri mukadzi, ndiri makore 32 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo munomo muSouth Africa muJoburg nemurume wangu. Saka ndakatanga kudanana neumwe murume uyo wandiri kudanana naye muSouth African akandiudza kuti anondida, ndikabva ndachizomubvuma. Saka I am cheating on my husband nemuSouth African. Murume uyo wandiri kudanana naye ndichamuti Trevor. Trevor ane mari yakawandisa. Pandakatanga kudanana naye, mukoma akanditora akaenda neni akanonditengera foni inodhura. Foni iyo yandakaita nguva yakareba ndichiishandisa ndiri kubasa, because ndaitya kuti murume wangu anokwanisa kuzondibvunza kuti ko foni iyoyo wakaiwana kupi, wakaitenga sei nekudhura kwainoita. Saka I'm cheating on my husband, iyewo he is cheating on his wife. Saka kubva zvatakatanga kudanana muna April ndo patakatanga kudanana. Pandakamubvuma anondipa 1.5 each and every month kubva muna April when we started to see each other. Zvino muna July akabva achizonditi, dia ndoda kuenda newe kupati. Ndikati kupati? Okay, iripo. Ndakanyepera murume wangu ndikamupa zvimwe zvikonzero, ndikamuti kune kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizova, sezvo ndichiita stay in hazvinetse kunyepera murume. So at that party kwainge kuine varume vainge vakawanda maSouth Africans. Umwe noumwe ainge aine boyfriend yake. Tiriko kupati kudaro takati tava kunwa hwahwa, vanhu vadhakwa. Ndipo apo umwe murume paakazosimuka ainge akabata chibhegi cheLouis Vuitton chainge chakazara nemari maranzi. Akabva achizoti ainge achida kukandira isusu vakadzi vose vainge vari papati ipapo mari. Sevakadzi takanzi taifanira kuti tinge tichikurura zvipfeko zvedu, kusara wakangopfeka chipfeko chemukati so that tinge tichizopiwa mari. MaSouth African vamwe vakadzi vainge varipo vakatotanga kutokurura hembe dzavo, ndikabva ndachizokururawo hembe dzangu, kunyange ndainge ndisingade hangu kuzviita. Saka mangwana acho makuseni ndakamuudza kuti zvakaitika kana zviri zvo zvamunoita kumapati enyu ngatisiyanei nazvo, ine handichakudi, because ine handingambozvikwanisi zvokuti ndinonzi kurura hembe dzako. Vamwe varume vakatarisa, vanhu vandisingarari navo. Akabva anditi, sorry baby, we were very drunk and everyone lost control. Saka last week ndainge ndiinavo baba ava. Trevor akandiudza kuti ainge achida kuenda neni kuhotel. Saka ndakaronga naTrevor ndokubva tachizoronga date. Akabva achizobhuka kuhotel. Ndakabva ndachizonyepera murume wangu ndikati, nhasi tikufanira kuti tinge tichienda kuchoto. Murume akabva anditi hapana kana problem. Ndakamuudza kuti ndikuenda kuall night prayer. Saka ndakabva ndachizoenda naTrevor tikanorara kuhotel. Tiri kuhotel kudaro takati takadekara zvedu takarara pamubhedha. Trevor ndopa akabva achizoti kwandiri, you know what baby? Ndikati chii daddy? Akabva achizoti kwandiri, starting this month ndikuda kutanga kukupa mari yakawanda. Ndikati muri kuda kundipa mari yakawanda? Hapana problem. When I refused at first kuita zvaainge achida kuti ndige ndichimuita, akabva achizonditi saka ndichazokupa mari yacho kana wabvuma, you have to think about it. Saka iye ari kuti anoda kuwedzera
mari yaanondipa ari kuti 1.5 ishoma segirlfriend allowance. ndoda kukuwedzera mari yekuti kana ndikakupawo nesalari yako unokwanisa kusara uine kamari kakawanda. Saka ari kuti anoda kundipa 4,000 rands each and every month, asi maconditions acho mukoma ndiwo andiri kukonewa. Ipapo paakandiudza kuti awa ndo maconditions, ndakati Trevor ngazvigare hazvo, kana kuri kunzi ndichafa ndiri murombo, aiwa ndo zvinenge zvakanzi naMwari ndo zvinofanira kuti zvinge zvichizoitika. Iyi yauri kutaura iyi ina handionese kunge ndinokwanisa kuigona. Saka iye Trevor ari kuti patinenge tichiita romance ndinenge ndichida kuti paya kana ndambokubata then iwewe obva wachizoya pamusoro, obva wachizotanga kundipa massage, apo panenge pasina chinenge chakaipa kupa munhu wako emassage akarara nedumbu. Patiri kupesana ndepekuti ari kuti ndakarara nedumbu saizvozvo ndinenge ndichida kuti unge uchizopota uchivhura magadziko angu. ndo kutaura kwake uko kwaakaita kuti unopota uchivhura magadziko angu. Kana wamavhura then unofanira kuti unge uchizobayirira rurimi rwako pakati pemagadziko angu. ndo zvaakandiudza izvozvo. Ndikati Trevor handingambozvikwanisi, handidi kukunyepera, saka I need advice. Variko vakadzi vakambozviita here izvi zvandiri kuudzwa naTrevor kuti ndo zvandoda kuti unge uchizondiita izvozvo? Apa ari kunditi anoda kuti ndinge ndichizova naye musi weFriday, iyi Friday yatiri kutobata mukoma, hazvisi zvinhu zvenext week kana kuti musi wa17 ndo pandiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunorara kuhotel naTrevor ndichizonomuita iyo yaari kuda. Ndiri kunzwa kutosema kana ndikafunga nezvazvo. I am supposed to see him on Friday. Please post my story nekukasika as quickly as possible so that vanhu vange vachindipa maadvices Friday isati yasvika, because apa ndiri kufanira kuti ndige ndichitogadzira nhema dzekuudza murume wangu kuti I can't come home, nekuti varungu vangu vari kundiudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoshanda weekend kuitira kuti ndige ndichikwanisa kuenda kunorara naTrevor kuhotel, because ndinowanzokuti musi weFriday kana ndikachaisa kuma3 ndobva ndaenda kumba. Saka ipapo ari kuti musi weFriday kuma3 oya onditora tobva taenda tobva tambonozorora zvedu tichinakidzwa takamirira kana kuti wava usiku tobva tachizotanga kuita izvozvo zvaroda kuti tinge tichiita. Ndichitaura nemi mukoma nditori kubasa izvezvi, ende atobva mukundiisira message akanditi baby are you ready, if you want we can go to a nice place and be romantic. And ndinofanira kuti ndinge ndichizomunanzva ndichibayirira rurimi rwangu. Please assist me. Hazvisi zvinhu zvandaifungidzira kuti angazondikumbira kuti ndinge ndichizozviita zvinhu zvakadaro. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we, zviriko here zvinhu zvakadai so sei mukoma Trevor vari kuti ivo ndo zvavari kuda kuti vange vachiitwa navanzvadzi vedu ava. Pakaipa. Hazvisi zvesatanism izvi mukati, kuti hazvina here satanism mukati vanzvadzi, zvimwe kuda muri kutoda kutoitiswa zvinhu zvine satanism. But let us try to speak with our dear sister in the comment section tivabatsire. Hanzi Friday iyoyi musi weFriday zvichireva kuti nhasi Wednesday kuswera mangwana vari kufanira kuti vange vachienda kuhotel vange vachinoita izvozvo vopiwa mari yavo 4,000 each and every month. ndo yamuri kuda kufira here naiva hanzvadzi. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. I am now one of your followers ku Facebook. Ndinokumbira kuti musazo publisha nyaya iyi muchirungu. Ininiwo ndiri kunoku ku Australia, ndagadzirawo ghost kuti ndinge ndichikwanisa kukutumidziraiwo confession yangu.
Confession yangu yakamira sekudai. Zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndakati ndawana mari, chandakangoita ndechekuti ndakangokwira mundege ndikauya kuno as a refugee, but zvose zvava bo. Ndakakwanisa kuzogadzirisa mapapers angu, ndakauya kuno a long time ago. Ndikazoroorwawo hangu kuno nemurungu wangu, aiwa tigere zvakanaka. Saka zvakaitika mukoma apo pandainge ndichiri kuZim, ndakatanga kushanda, ndakatanga ndichashanda kuMount Pleasant. Saka nerimwe zuva takazoenda kuchechi. Zita rechechi handichatauri hangu. Taenda kuchechi manje, not muMount Pleasant, takaenda somewhere else. Kwainge kuine this big Sunday. Saka takabva tachizoenda nevarungu vangu. Taendako ikoko, ndakati ndichitamba nemwana ndiri panze wevarungu vandainge ndichishandira. Pakabva pachizouya umwe mukadzi akabva achizonditi, matambiro aunoita nemwana, I can see kuti unogona kutamba nevana, you are a good nanny. Akabva achizonditi ainge achida kundipa basa. Ndikabva ndati manje basa muroda kundipa basa apa inini ndichishanda nechekare, zvinoita here? Akabva achizoti kwandiri, ndinokwanisa kukupa mari yakawanda. Ndakati ndanzwa kuti ainge achida kundipa mari yakawanda apa vachigara kuBorodale, ndakabva ndachizobvuma. Ndakatanga ndataura nagogo vangu vakanditi mari yacho yakawanda. Ndakazotanga kushanda samaid, vaindibata zvakanaka. Taingoswera takazvigarira zvedu. Nguva zhinji vainge vasingabatiki pagraundi, vainge vachingofamba vachiti tikumboenda kunocheka mabusinesses edu. Saka painge paine makoteji maviri. Neimwe koteji maiva neimwe room iyo yainge yakanzi room iyoyo kuna anofanira kuti ange achizopinda mairi, ndo maigara firiji uko kwainge kuchigara garden boy. Zvekare akashanda kwemakore asingatozvizivi kuti mufiriji munotochengeterwa mapatsi evana avo vavanenge vauraya. Saka pandakazozviziva, this was after vaenda kuMozambique. Vakati vaenda kuMozambique mukoma, ndakangoita sekunge ndafemerwa naMwari. Ndo pandakangonzwa zvichinditi sezvo garden boy asipo chimboenda cottage kwaanogara, ndikaendako ndikawana door remurumu umo matainge takanzi tainge tisingafanire kuti tinge tichipindamo. Ndakasvika ndikaona kuti door racho rainge rakavhurika, but rainge risina kunyanyisa kuvhurika. Saka zvakangonditi pinda dongorera. Pandakapindamo mukoma, Mwari wangu, trauma yandiinayo mukomaka yakanyanyisa. Ndakabva ndachizoona mainge muine mwana ainge arimo. Mwana uyu mukomanashi ainge akachechengwa nemapanga, ainge akabviswa maoko ake. Vainge vakamubvisa maoko ake pamapendekete apa, ndo pavainge vakabvisa maoko, uye zvekare netsoka dzake dzainge dzakachekwa zvekare. Ndo pandakanzwa zvichinditi vhura mufiriji. Saka ipapo ndaitonzwa voice remwana. I think kuti mwana iyeye mweya wake ndiwo waitondiudza zvekuita. Saka pandakanzwa mwana achinditi vhura mufiriji, pandakavhura mufiriji, mukoma, ndakaona makazara mabody parts evana vadiki. Mainge muine nzeve, rurimi, maziso, mazino, mabody parts akasiyana siyana. Ndakangonzwa kuti kuchema. Ndikatarisa kuya kwandainge ndaona kuine mutumbi wemwana uyo ainge akachechengewa nemapanga. Mukoma ndo pandakanzwa imbwa dzava kuhukura. Ndikatoziva kutoti kuhukura kuri kuita imbwa idzi vadzoka vanhu ava. Ndakabudamo ndiri speed ndichimhanya. Apa ndaitonzwa voice remwana uyo wandainge ndaona chitunha chake chiri murumu imomo. Ainge achitotaura zita rake achinditi Bernard, kuda aida kundiudza kuti zita rake anonzi Bernard. Aida kundiudza kuti anonzi Bernard ani nekwa anobva. Mukomanashi ndakabva ndachizobuda panze, ndikaona kuti varungu vangu vainge vatosvika. Vakatanga kudanidzira vachiti tsitsika. Ava vainge vari amai vandainge ndichishandira vachiti tsitsi waitei. Apa vainge vachipopota. Vakanditswinya nzeve vakanditi ibva pamba pangu. Pandainge ndava kufamba ndava kuenda kugedhe, vakabva vanditi mira ipapo.
vaita zvekumhanya mukoma, zvinhu zvavo zvose zvavainge vachiita vachimhanya vakapinda mumba vakabuda vakabata mari vakanditema nemari vakanditi tsitsi, kana uchida upenyu hwako wotobuda muZimbabwe. Mukoma-nashe ndakabva ndachizodzokera kumba kumusha. Makore acho iwawo kwainge kuine political violence yainge ichiitika, saka pfungwa dzangu dzaingova dzekuti ndichaenda kuairport ndokwira ndege ndobva ndatoenda kuUK. Ndakazobatsirwa nevamwe varume avo vaibatsira vanhu vainge vasangana nepolitical violence, vaishandira NGO. Ndikabva ndavanyepera ndikati ndabva kuzumba maramba pfungwe. Hama dzangu dzose dzapera kupiswa because vainge vachiita matongerwo enyika vachisapota rimwe bato rinopikisa. Vakandibatsira kwava kubva ndachizouya kunoko kuAustralia as an asylum seeker. Ndokuuya kwandakaita kuno mukoma. Zvandakaona zvakandityisa, zvakandivhundutsa kusvika pari nhasi. Ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinonzwa ndichimerera. Apa zvinhu izvi zvakaitika ndichitori mwana mudiki, ende vanhu vazhinji vanonzi havasi kuona vana vavo, kana kuti vanenge vachiti vana vavo vakangotsakatika. Vana ivavo vanenge vakatourawa, vakatotorerwa mabody parts avo ende akatotengeserwa n'anga. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ndine trauma yakanyanyisa, and worst of all nekuda kwekuti ndakauya kunoku as an asylum seeker handitokwanisi kuti ndinge ndichidzokera kuZimbabwe. Ndakazounzawo hama kunoku kwandiri. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ngatichengetedzei vana paunenge uri. Kana uchikwanisa ndo panofanira kunge paine mwana wako. Kana uchishanda kunze kwenyika, tsvaka munhu waunovimba naye wekuti ndiye anogara nevana at all the times. Hanzi kana vana vako vachichengetwa nemubereki wako, udza mubereki wako kuti panobuda, akanzi ari kubuda ari kuenda kumusangano, ngaabude aende nevana. Izvi zvekuti munongosiya vana vachinzi vari kunotamba kwanhenge, hanzi ndo kutobiwa kunoitwa vana ikoko. Uyo anenge ari guardian wevana paanenge ari anofanira kuziva kuti vana varipi nguva dzose. Ende ivo vari kuti kana muchitokwanisa dzidzisai vana venyu kushandisa mafoni, so that mwana akanzi aita foni akasangana nedambudziko, kana achikwanisa anokwanisa kukasika akuudzai kuti mama kwandiri ndiri kwakati. Hanzi munofanira kudzidzisa vana kuita inonzi speed dialing, kuti akangobaya number 1 inobva yatofonera mama. Hanzi that is what you are supposed to teach your children. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.